Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Right, vazukuru vangu mufaro wangu ugamuchirai zvakare pazuva ranhasi. Anditi pachannel yenyu, channel yamunofarira, channel yamunotsigira. Ndichida kukurudzira kuti kana usati wasubscribe pathis channel, chisubscribe muzukuru, hapana chekudi, hapana chekumirira. Wovoisa notification bell kuti pega pega patino upload a video, you will be notified. Anditi ndichida kuti happy birthday kune muzukuru wangu anonzi iye Kumbi Mati, happy birthday mzukuru. Thanks very much nekusupporta basa, nekusupporta musha wenyu, basa richenda mberi. Aniti so muma streets social media imamba ndinoswera ndichitenderera nekuongorora nekurongedza kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndabva ndasanganawo nechisikana chisikana Tyra Tarisai ndabva Tarisai vazukuru. Anditi Tarisai ane zvimwe zvaanga achitiratidza. Anditi abva ataura akati zvoninini handibliche, aramba nhasi kuti aini zvekubliche handizvizive. Abva atiratidza proof yacho nekuti handibliche neakavidhio kaaita. Anditi tisiri kuziva kuti zvoni handinongoziva kuti kamera dzinoitisa vanhu zvinhu zvakasiyana siyana. Kamera dzinoisa vanhu zvakasiyana siyana dzinoita kuti munhu umwe atsvuke, umwe aitawo mutema, pamwe papo pangobayiwa pekuti amboita mutema. So ndoda kuti muzvionere mega, imimi ndimunoziva celebrity renyu. Anditi kana socialite renyu. So ndimuchatiudza kuti mumacomments kuti what do you think nekavidhio kaMadam Boss kanotera nauncle Sandy, the only Zimbabwean uncle. Tobva tatichi much love. So today I decided to just take a video without filters. Mfungwa asingado kuposta mavidhio akaita yellow, pinky, lilac Indian. This is me without filters. Munoziva kuti ndinotozorowo foundation inonzi NC50. NC50 ndiye vanhu vatema vakakangavira. That's my foundation. So you can see, this is me with no filters. Hapana mafilter. This is me. Bleach. I no bleach and then Amiano yenyu. This is the real me. You can't see my face. So hey, bleach. Brown skin girl, just like the hair.